So there's a video that went viral yesterday of a woman and a man who were doing the deed outside church, and it has been reported that the lady is now fighting for her life in hospital, and the family is now urging everyone who watched the video to delete it. Let me just read what the sister posted. And good afternoon, South Africa. The girl you see on this training video is my big sister, and I would like to apologize on your behalf. She's not someone who goes around doing such things in public. She was under the influence of something. As we speak, she's at hospital fighting for her life because this video really affected her self-esteem badly. I don't think she will ever heal from this. Can you please stop sharing the video and make fun of it? Because my sister is a married woman. You are all putting a marriage in jeopardy. Thank you. Iye pai kumurira whoever that man is kuchechi kwave ikokoko aifungei chaizvo because that was voluntary. Vakaona video ndofunga you can actually say that wasn't something chekuti munhu anganzi under the influence of anything. Unoenda kuchechi uri under the influence of what? Vakuti chidhitisai video iroro vanotigona because that video is like a lot of people zvonzi chitangai kudhilita, don't even give people wonai mimi mobva madelete. Is that even practical at this moment? We know she's fighting for her life, but dai aconsider family yake first before asati akumurira mudhikoni wechechi zvaakaita iko kuchechi kwacho. Iye aitorawo video yacho aminoti anga ari pai zvinhu zvinokoitika kuchechi, so munenge muchiti tasara tega panapa wotozoona utoti aiwa hakuna chakavanzika kuna Jehovha, hakuna chakavanzika, zvinhu zvese zviri pachena kudai. That was like bad timing yavakaita. And then the sister went on to say kuti hanzi musikana ane mushonga waanwa wemakonzo or something like that, and doesn't that show how sorry and embarrassed she is? Please stop sharing the video. Hanzi chimbomira iwe ameno. Hanzi, it could be you one day. This woman is married, her husband is embarrassed too. How will she face the rest of her family and their in-laws? Maybe some haven't seen it, so don't share that video so that people doesn't know about it. Wait. Zvinhu zvacho soka unyazoona kuti mwana iyeye mwana mudiki ari kuda kudefenda sisi vake pajekerere. This crime will not go unnoticed. It's a crime scene kai yekunzi munhu montonzi deletai crime scene. People are saying we are not going to delete, we are continuing kuda kuspreada this video. Varume vakawanda vanogara vachingoblema vasikana vematint nevasikana vanoisa nose ring. Ndofunga matongozviona kuti even kuchechi kunewo vanhu vasina kunyatsoti mbichana. Kune vane musikanzwa, kune vakadzi vevanhu vanotoenda kuchechi vachitozopedzisira vadai so muchechi. So zvinhu zvacho hazvinaka. Life has no balance. Vemanose ring vanenge vatori vasikana vatori bhobho. Koitawo vekuchechi vanoenda vachinonoita zvakadai so kuchechi. Panotori nevasikana vamwe vanotoisa matindi who are loyal, who are not like this. Sisi havanyadzisa zvavo, vakanyadzisira zvamwari chaizvo. Zvinhu zvavakaita izvo hazviite, hazvide kuitwa. So I don't know hangu kuti zviri kunzi let's stop spreading the video, let's stop watching it, let's stop anotigona here. Vanozogona here vanhu vese. Zvangonyadzisa zvazvo kuti musikana kuchechi anoita zvinhu zvakadai pachechi. Namudhikoni aminoti vaitaurirana kuti china iye murume uyu vaitotaura vachitofamba vachindononyatsoratidza kuti tasvika panapa chibvisaiwo hembe chidai so chidai, like it was just voluntary. Zvekunzi she was under the influence, I feel like it's now vakuda kutongoti vakavhiridze. Kweyo baba vacho murume wacho achiona zvakadai so I don't think kuti anombozoita any trust mukadzi wake. Trust yakatopera hakusisina. Kana iri marriage inenge yakatopera. Let me know in the comment section what are your thoughts. Fanya iyi. Wasara subscribe, please make sure that you are subscribed, and see you in my next video.